anyone ari online timbokurukure zvishoma hama neshamwari. Nguva yakanaka tinotenderwa naMwari kugoverana mashoko anowaiwo eupenyu vanotenda musimba raMwari vachiitirwa zvakanaka. Iyo ivhangeri yakafanira kunzwikwa panyika yose kuna ani nani anotenda musimba raMwari achiitirwa zvakanaka. Tigoverane nehama iro shoko repakati pedu. Handina mashoko mazhinji andinoda kukurukura nemi hama vatendi vari kunzvimbo dzakasiyana-siyana vanotsungirira nokushingirira pakuda kwaMwari, vanotsvaga zvose zvinoda Mwari nokuzvitevera, vanotenda nokuziva maweakness avo, vanodzoka panzira dzaMwari mukukanganisa kwavo, vanotendera nzeve dzavo kuti dzinzwe mashoko evo evhangeri atinogoverana pane imwe nguva. Toda kukurukura bhuku yedu kubva kuna Muparidzi 12 vhesi 9. Pane musoro weshoko uripo: itya Mwari uchengete mirayiro yake. Ndokutaura kuita musoro weshoko uripo pavhesi 9 pachona. Zvino Muparidzi, zvaakanga ari munhu wakachenjera, wakapfuura achidzidzisa vanhu zivo,